madinga ari 10 uvaudze kuti zviya zvechipweri ndatoti ndichipinda na Temboman ndabva ndavaratidza kuti inini ndiri ndarova musoro neBobo Jani bunzakana kona ng'ale kuti ndenge Shatawale legendary ndiye Bobo Male isusu torite pie totima ngoma chinenge chimoko changu saka ndochitengera present yacho pavhale ndichiti ndiri dance odale kuita kunge Bobo Male aiwa ameno kuti muchadzosa here pabasa DJ wataiziya achinzi Mbale kana kuti muchatora futi vamwe vapana vanobva kwaMutare rokuira Bizautare akila vachibva nekuMbare mangoma temarova samare tatopisa madinga zvekutoti vaitouya vachidziya vaibuda Mbare njibvura inonzi pambamba Mpare pamusoro yevese vedare inini ndiri ngoerekasa hamuzizive here kuti nemukonyo rosvika vabuda kazvibhono hamena pana vanana manyonyo vakakurira kumatsonyonyo vanoimba rumba muchongoyo vaudze kuti zvanzi mihokoyo ndikuuya ikoko kuchimboyo chipwapinda ipapo handichatangwa nengwere ndikati regaini ndichitevere imbudzi hombe zvangu inini ndiri shere but madhara ini kanditevere vari kuti zvanzi rufu kufu ipapo nini zvangu ndofira mafufu ndakanyarara saka kandangoti bufu saka ndiri pakati pemadhara indopurufu hanzi the killer kudashura vanhu zvisina matyira zveipapo ndinenge zvangu ndakachila ndinenge ndiripo seng'anga hombe ndichihila nyaya chete ndeyekugomba tarisa simba remadhara unge humba tine chapomba zvemangoma tichipomba kunge jongwe ipapo rakazvirowa rikazhamba zveipapo saka rega nditi tomboti kona pasaidhi nabloti hanzi kupisa nechirungu ndiyo hoti tikangoma zveipapo tistembotipandilogiga masitaira yakapandovariga irauone vachiri mazhiza norima sezhiza nimwenda bhiza someserikandindati vakuda kundichalenja ndovateme chango masiya ndavasameja vainesangwe chango masiya ndivabhirita ende staira handiti hiri dainswai vapedza petoro nderemonyo ndobvira kunge kendero kubheba kunge petoro kuchengotora mendoro tesomadzeta tegoro mukwegoro tabhala ndapanike tebhoro andite parapatendrimati ndotsiya vadedendrimati ndandayedhaburo tinakoti vatalenja grenedi isdedi imedi izwai ndouya nyangwe zvanzi declash ndosvika ipapo handibaye hashi ndotaura chandinoda nyangwe toshi mastaira ndovhura inani saploshi sakataka handimakansina mhaka vanike jesu kapa ndichazodzika mastaira aya kapa ndichazodzoka ndavhika ende mastaira tekechida poko ndoti ndiri munyuwa wekuyoko ende notopisa kubva patsikiri yakutoko vamwe vese ava vana vadoko handiti vakatyawo klashi vaziva vanorohwa white washi tasvika tichivhura kufukafu kuvhura 1 hombe tavhura 8 dhafu mawedzera grafu apa ndakuvaratidza padinga ndaivachwededzera mbabvu zvasiyana kuhimba uzi mutambo kawenhabvu unopiwa red card isusu hatiswere tichirara takagadha yati but badness nehondo zvagara zviri muropa zvirimo mubladhi timbo kwate musindo wekanindo toyimba mangoma ane bhesi rinosemura mahwindo muri makavati maitotongwa nemasalati ndakabva boma kubva kujeri kusvika mese muchitongwa nemasalati muri matsaga mese muri makavati amungambotongwe nemasalati andakabva kuboma kutosvika mese muchitongwa nemasalati isusu hatife takatongwa nemasalati pamwe wewo utoriuka mukawadi kumba kwako isusu tingagadheyati tichinzi taakutotongwa nemasalati baba vako ndanotongwa nemasalati mbeya wako vanototongwa nemasalati mbeya vako vedya raisi vachiseva nesalati vachifunga kuti pamwe vatori mukaradi kuyemba nekutaura zvakasiyana vari kuyaura indovapisa unge mbaura mira uone vachiita hasa vachitaura anzi zvikanzi this and that inini handisika wetumapurati hamungatemakaredza nabloti pasipoti ndinonanganisa shoma maita munyama munenge musipogeza netauro problemu yenyu ndeyekutoti munotochemera hove matadza kunochemera chera uru iko zvino ndatouya nechifumuro kunyeba here vanotongoimba sasauro ndosaka vakuda kuwanza huro kuro totonza kavo kaguro kuro uvaudze kuti vachapotedzuro atoyimba madinga anototi pulo aikona kuda kutomhanya kundipindira
dai wandipa nguva vandimirira zvakanakire zvonozvichitira kaseji chandoita ndokupai ngareji aiwa handisi tsagaendi handiudzwe zvetumapaseji zvikanze kwanze language kutaura makaura mavaura mayaura maona makutafanike mbaura hanzi yaterere ane mukonyo nekuti mazara mese muchitaura apa ndada kusienda toputisa grineti pageti pana grineti ndododotsamutfura 2 beti ndokutadza kuti nini ndiri 1 2 3 4 beti kwakumucheka futi nemareza blade tadza kuti I am not afraid because anytime ndiri ready aiwa mira kutaka kutarusha Holland chitsika imacho tada kuita ndokuda kuti kilaga silent ndokuda kuti mumborovana nakona ngale umfana wangu ndimbonoti asimberi moto nopedza naye patingati challenge ona boys zangu onai right onai meya kona ngale pick up no seo but panguva inoi tengetanga ndendangopindura zvandaanzwa zvichase zvichiitwa aye wamatopedza ipapo dara chandozenda ndechekutika demambokasiya ndopodaro mombodzorerana ka 3 futi mombodzorerana ka 3 izwai kamdare kudzorera nekudzorerwa zvakasiyana ngatidzoreranei mombodzorerana ka 3 sorry zvako sorry zvako izwa silent iyo utauri iyo ndongotonyarare waraita nokumbira timu yangu chinzwai manje waraiti mudhara ndambokudza chinhu wani mdara mukona kuti hapana makatokana mapa ground rekuti ange mukuvateerera ka vanotozodhirowa ka pamberi pe vanomechesa pops unomboziva pamashops right what you blot izwai mukoma onaika mukoma isusu ngatite zvisinganetse handisi tauya kuzoita zvekapclash ko ngatisangane kakoclash autange hondo wobva wati eke handina kutanga hondo handisi wehondo handisi wehondo ina handisi wehondo inzwa mukoma ina handisi wehondo denga ri munhu wehondo panoyo angadi asingate mafeelings maita hasha nekuti angandojeri odzoka kuti andikutongo nemasalaakufuka kwenyu masaladi anotongo mira blot angasadhirowe zvanzi tosangana 31 here pastage mdara iye akaramba wani mari yeclash kubva 20 kana mune nhamba dzadhama fonera dhama bcause ndiaitove manager asi dhama apromota ainge ari promota nanhasi anenge ane mari yake dhama dhama akatombodese muge ndiri teji wati mo iwewe ukuti chiko iwewe angambomire mfano mira boys dhama akadedza tebelans dhama ndikansela mira ndikansela uyu mudaro naye kauyu chakatombowirirana zvekuti mwana mwangu tautengera kuti majagwa ndika saka atingoitike clash kako murudo titore mari mangwana tenotora mari akanondirambire pamberi pemheni amusadaro semaplace same sani mamuzwa collab yasenekila nablot because ndoimba iwe notaura alright saka sale ini ndotaura but ini none boys zangu ndorira kupura vapana vakatanga saka because one mdara chakakosha mdara kambiona kuti ndakasiyana naye chimbosecha kana pa internet andika muchaona kuti even mafake account akandisanekila ina upload ndapani follow boys musapengere vanhu vanhu vangu ndambomutaura chokwadi ini nenimpana ndotogona kupurewo kutedzera Sauro unomboziva ona mira vanhu vangu sera yauri kuti ini ndiye kutaura ari kuti akaimba Sauro unopana uyu ari kuti akaimba sera yaSauro andika mabvesa otanga kuti inini mandinzwa blood nekuti vazive chokwadi blotika nekuti ndiri bloti ndara mana mpano muzive chokwadi kuti mpano wangu hausatova mudhara pamberi pemadhara unofira mahara ndika amaya plus futi andimbokuziva ukona ndakatoti uyu mudhara kupfuura iwewe why mira ndikuzi hausiri kwega une muromo sorry zvako wanzwa but ndatina ndigari pasi mpano wangu ndati iyo uri kutisirisa mira nharo dzina mpano wangu mukoma ini ndiri manje zvamaitaura zvekunzi kutyora mabhanditi inini manje handiite iyoyo manje manzi mangukoma
mbomirai mabhanditi aenda saka ndikochimatya ndika aiwa but ona bhozi angu sei achona mabhanditi aenda imunomhanya panapa ona mangu musamhanye takura boys dambokuzei munyaya ya1 dambokuzei nyaya ya1 boys dambokuzei nyaya ya1 blot inzwai bloti takamboti tichienda kucape town tiite semuteki inga undifinyamira unge ndiri support unoziva chinzwai boys pamwe pacho bloti mwari boys zangu alright ndapanzwa boys zangu inzwai boys zangu ndokumbirawo iyi yatopera iyi takusangana ku 31 pastage ngwere yati ini ndakabvuma ndabvira hondo ndakaibvuma kubva kudhara ivo ndo vairamba vanoida pamberi pevanhu tikusanganautifonerai dhama ndati inini handiimbe handitaure ndinoimba saka pauri kuimba handisi kuimba sendiri kutaura pasi paridhimu ini ndogona kutotedzerawo sauro saka ndikatangotedzera sauro ndenda kunzi ndoimba bloti unombozva mirai boys taramane ndipo rhythm onai boys zangu onai boys zangu zvandakuta Zimbabwe muri kuona it's exactly 27 after 11 ndipo rhythm onai zviri kuitika panapa zviri kureva kuti this is official. For the first time per Cup Clash, we have Silent Killer versus Blot. Yes. Live on stage. Live on stage. No Cup Clash yoyo. Silent Killer versus Blot. Saka pamuri tumsat mabuda hapana rudombo testa ukona ngali. Pana rudombo testa ire kona ngali. Hapana. Kana uti zvanhasi hamuchatode kumtesta. Aiwapo. Zvanhasi pane hasha. Zvanhasi tombopedzerana. Aiwa bo. Kona ngale. Wasvika ukati hanhasi ndiri pakati pema-elders. Pakati pemadhara. Ende wasvika uchida kunakirwa nema-elders. But wabvaona kuti pasitobuda nyaya inonakidza ka. Ya madhara chara kutobvutana kuti zvekunyimba ka. Ungati nyaya yabuda apa yakaipere. Aiwa yakanaka iyi. Yakanakisa ka. Because nyaya imbotindira mumastreets ka saka ipo pinenge yapasa saka. Zvauti iwe ungarwadziwa kuti mukwana wako wekumboti umbochinjana nemadhara una kuwana ungarwadziwa here. Aiwa pane majainda apa madhara aya handirambi. Aurwadziwe. Yamani. Unoziva kuti mangwana muchasangana zvenyu. Yamani aiwa isinyaya. But chabuda apa chakanaka. Silent Killer. Wasimbisa. Unoziva kuti ndikuya kwamuri Blot. Silent Killer chandanakirwa nacho kubva mekutanga. Munofambirana nezviri kudiwa panguva iyoyo. Zviri kudiwa panguva iyoyo vanhu vakati tikuda chakati munongoti ngatiite tifare. Ndikadyiwa kako idenjeri. Ndikafadza vanhu inganzi denjeri. Aiperere papuka. Mangwana futi tinomuka futi imwe new page unomboziva. Thank you very much Blot. Chandafarira ka pamberi peZimbabwe. Wabva ngoti Godfather nyaya iri mumastreets. Ko handiti nyaya ndeyeCup Clash. Ngatingopedzera nekuti kuCup Clash uri kuona kuti ndikaenda paFacebook izvozvika pane vanhu 3.4 vari kunakirwa kuti Cup Clash yazotapira yakuchitapira because dinga balance hakumhanya zvakaomarara amaiwi dinga izita handikazokutukura baba wako unozonditaiwa mai handidaro ndati ndikazokudaro unogona kunditi ndakaipisisa but apa nokogumira chete pakuti ona mufano wangu shoko rekupedzisira Silent Killer kumafanzi ako takuda kutoimisira panapa shoko rekupedzisira kumafanzi ako zvakakosha kuti utoza mafanzi ako zvemuswa 31 inini nicharamba ndichingokuisa yochi shebheti yenyu nzeve mashoko amakukutu amunoda kugara muchase muchinzwa if ukauya malines angu ka uchiona kuti we punch the lines harder atitenge mahobho arara akagadha ndika atingoimbe marai makamboimba kudai mukunzwa here handiti style pattern yangu ka hainzi yakada kufanana neyaningi kana muchoti pattern yangu ndekutaura zvikura kuti almost 3/4 zedance right now irikutaura muri kuimba aiwa iwo ndiri kutaura ngori kuimba thank you very much awa Blot muchapedzerana Silent Killer mapedzera paFacebook muri kuwanikwa papi paSilent Killer Angel of War tiri kumbokupaiwo sando kuti social media muri very active ende ndakawina kupura vamwe vanenge vachitaurisa nyange ukatasa mafollowers kumafans ako uri kuti chini musi wa31 takuda kutoimisa nyaya yacho panapa takuda kungobvunza kuti kumafans ako ini chandinongotaura chinhu 1 kunzi mupfana kana kunzi aka kana kunzi aka kwandiri hazvina basa mukoma inini I was born for music ndiri wemarecords saka nyarara iwe takazvarwa tikuperekedze alright chinzwa chakupedzisira timu yangu
chandakukumbira muchienda apa ndatodzima mamicrophone chandakukumbira ka ndechekuti vakomanaka chini chicharamba chiri musical ka silent killer ndozvati muri ngwere chinhu charamba chiri musical blots chinhu charamba chiri musical zvoti mukatobuda apa kamunototorwa picture mese. Thank you very much. Apa matondipedzera timu yangu tonana blots sando dzako yo silent killer tosangana 31 maita kuti ndipiswe nhasi ndadikitsira